Right, panapa tiri kufana kurova mbiti sembiti. Muri yeZimbabwe muri sei kwamuri kumativi mananyise enyika ikoko. Tiri kusangana nenyaya isiri kutifadza tese senyika. Kana tichinge ndakuona nyaya dzakadai so idzi, even inini face inotanga kuchinja because ini handisekerere and handitolerate nonsense. Vanhu sofa vakafa kuKariba namba yavo yakrosa 80. Pandiri kutotaura nemi zveso. Vanhu vakafa muchikepe chakanyura cheche. Ameritenga ari arega kana kudai. I'm different from those people vanoti anzi vakavaka chikwere chehuku kaisa mvura. No, that's nonsense. Havana chavanoziva. Chakaitika baba ndechekuti chinhu chiya changa panguva yachakavakwa, makore achakavakwa zvaitoenderana nemakore acho iwayo, but chakazorova makore akawandisa chichita sechichishanda. Ndo patinogara tichitaura kuti zvinhu zvese ngazvigadziriswe. Chinhu kana chinge chachekare ngachichinjwe poiswawo chine chienderana nemakore anenge aripo iwawo kuti vanhu pokwanisa kuitika zvinhu zvinenge zvichitenga zvinomeka sense. But now ndiri kunzwa kuti zvoni Kariba District Development Coordinator Roadway Mutetwa has announced that the government will give $100 cash as assistance for each person affected by the Kariba ferry disaster to help families meet funeral and other immediate costs. He said the assistance could cover both survivors and family of those who died, with payment to be made to the next of kin of deceased victims. Amen. Kulienda notaurisa mfana yote chakubata mfana yote iwe inzwaka mbomirai kuti mfana asi mfana wako ini unoziva kuti ukasangana neni tikaita zvibhagiro unotadza kundikunda, saka unditi mfana wako pakuita sei mbomiswa imimi. Itai zvinhu zvinoshanda wakomana atidi. We don't want this nonsense. We can't continue with this garbage zvamuri kuita izvi zvekuti unotodawo pa munhu $100 munhu afirwa. $100 inokwana chiko iwe? How much is $100? How much is that? 1,600 rands inokwana chiko mari iyo yekuti munhu akangopinda apa akangodhakwa zvatovhara nezvo wotaura hanzi ndo mari yoda pa munhu afirwa nemunhu. Mwana akuna kudaro kumanda. Zvimwe zvacho ngatingoite moyo tiite vanhu vanonzwisisa. We can't continue this way. Like we can't, guys. $100 boys awamana ngatisadaro. $100 saka government iri calculate kuti saka pane more than 80 vakafa tikabudisa 8,000 something and then to vataweka vangabuda varimo vari vapenyu towapa futi $100. What for? That stupid coordinator yanganyarare. This money is not coming from government. Mari idzodzo iwe alright chivhaya rutenga mota 1 achitengera munhu mota 100 something thousand. Imudongo are you telling me kuti government ida kubudisa mari less than 20,000 for all this disaster? Mukuti chikwe pafa munhu muri kufana uchinjeka chikufana ungotariswa ngonze ungokava ma costs. Do you know kuti $100 ukaunganidza hama dzacho chero dzako iwo parufu pacho mungadya $100 chero per day inokwana. Ayo kumana ngatisadaro yakomana chiko neya komana chi azvidi kudaro komana even zvoitanga pangomana titenga tiri vanhu vanongopopotera government every day. Government yakadai aiwa azvidi kudaro komana. Munangagwa nemari we government yamunangagwa yene mari ye handidi kunyeba even kana ndiri kunyeba kuti government yaine mari uya ika do something against me endai munondisuwa. Endai neni kukoti muti mfano yati government yamunangagwa nemari endai munondisuwa. Amune zvamokwanisa kundiita itai right ndakupai mvumo ndokuprova yekuti ine mari papi. Government yaya ine mari mutaura kuti uda kupa $80. Aiwa iwo shamari iwo mvesi uyu ngatombomiswa iwo roadway Mutetwa must be stopped. He must be stopped. That guy is greedy. Atidi iwe vanhu vangakatoba alright yoda pa munhu $100 because unozati chikepe chacho angari $10, $9, $8 per head. And then you come here telling us kuti ndikuti vanhu vada pa $10 $100 inokwana chiko $100 iwe miswa. What for? What at least dai mambowedzera 0 kumberi mota amana hurumende hainayo mari at least tamboti 1,000 pamunhu so that mombofana kubatsirikana. Kana isina mari hurumende inotoshaya mari neko. Hurumende yakakomberedzwa nezvigananda. Anatagure vangopfuma nehurumende iyo vanhu vachingowana mari vachingoita matenda vacho vasingadeliver ana wiki newo munongopuwa matenda muchigadzira road dzakadhakwa. I've been in Zimbabwe kaini. I've been there. I don't know several times ndichienda handitwe zvekutoudzwa
I've been driving in that country. Ndotoziva kuti road dzachimufori cherod chagadzirwa inogadzira road tara yakanywa nemanyowa inotanga iri kufuta uchifamba moto sinizvi zvimabhambu zvisingapere, and then you come here telling us kuti aiwa ndati nyaya iyi ngaisvike direct. Iwewe road wemutetwa don't bite more than you can chew baba. Hazvina idzi nyaya dzasiri dzizera rako, ndo nyaya dzimwe dzaya dzinonzi zvoto zvine mazera. Ichi choto ichi hachina zera newe, ichi hachina kana zera newe kana. Sit down, you know nothing about all these things. You can't help these people. Gara pasi nyarara, don't kana uyo watu uda help wakazvimirira iwe as roadway what you call yourself, I don't know, help them that way, but usaise zita regovernment mukati. Iwe chigovernment ichi zvokuti chinoba mari zvokuti hatina basa nazvo, but on this matter aiwa mari ngaibude. Inini ndinomira navanhu vese kukariba, munhu wese kana urizoti uri kukariba zoni ndikumira newe uri mahana mangu hatitombobvume kuti mupiwe $100 rambai. Imimi ndozoti kune vamwe nhondozvita imiti ndio mari yatobuda ndiyo musangano simbomira, isi mari yako yekudya iwewe pafiwa apa unopenga here unorwara. Ndinzwe pana collect $100 iyo uone unondiguta, ndikukutaurira unondiguta. Handidi kunzwa kune munhu akollect $100 mari shoma unotocollect $100 unorwara here aushandi autsvage basa ungwavha udhile mari yekuti chero munhu arikutengesa chero airtime mari ngoibata mari iyoyo per day iyo ndiyo then ndonzwa kuti wakolekta mari iyoyo yabva kugovernment. Do you know chinonzi government chii? Ndikukupai mahours akumana ikona kuita zvinhu zvisina basa.